Mamchimbosaza bapurese rapera ka king. Easy mfana, game in 90 minutes. Bora rinopera rapera. Po, ndapa ndabuda Gabriel mkabi. Kubuda Bobo akusikuwina mfana. Asiese mabhuru ane uturu. Wangu. This game is over. Ngati mumire mafanisi. Apa wanikwapa idzi. Katangidzi. German, mukuti zvinonakidza here zvekuswera nchitamba nemadovhu. Game rodawo competition. Saka ndochera makomba etsoro here. Tipoona kuti haufa. Makuda kushandisa advantage yekuti makakura nanambo yane handa ka. Pamaitamba tsoro kuchinayo mjuvhenikerwa nemeni. Yatopesinari kai. Ndindakaita muzvaro wenguva yeshisha here naini young man. Nguva yemutoriro yekuti munhu anosvika 35 years asina kana chitupa. Murume mukuru kudada nebaby card. Pundo, unotikwadzisa wangu. Kuwakavhura hombe futi kuna Black Power. God is my witness. Ndiri clean up. Vanhu mazino wangu wamawawarira. Ya mdara uyu Pundo ndiyatero daro. Dakuti mumuro wemusoro wekwazidhani pagame reItaly. Elder Harmon kwadza mdara. I'm still recovering. Ndakaita plane crash nezuro muna Seke Road. Kutaura fair mdara munhu angafa uyu. Zvekuti ndanda kutotsvaga mapapers ake emafuneral police. Kudena too much apa kutya kurohwa. Anyways, nhasi nditone good news hazvizi zvefight. Kandokuti ma-elders eraini kawo. Mdara, taurai tinzwe. Mangwana ndiri kunorora so dakuti muite rora squad yangu muri 3 na Power. Ya Pundo ndakatenga 6 pack etumbo so unenge wakanaka seplayer inokika nemakumbo ese mwana. Mafana, ndakazirwa village na mdara jinimbi so I will be popping some champagne. Haisi danger mdara masmoka. Ndo mabhora angu iwayo. Saka munozoya munotora masini ekupfeka paden dipas. Wangu, kuwaiti masini ndere edwani. Manje pink boy here pasutu. I'm colorblind mdara. Besides, angari manheru. Besides, masinde one day. Besides, pink ndoka kalela. 6 ma besides one sentence. Wakaverenga English alive here mwawo. Yato repetition guy. Still, uchazoona akutanyora mugaba kuti inenge yave ngwechemuro ila limbo chaiyo. Magara hamuna taste yefashion yenyu chibabu. You remember makamutengera baby wenyu yawo ya bra record room kava mabukwa. Kwakazoenda nekubukwa mwana ya. Ime wapana ime. Itai fast, we are running late. Soft makuru wani. Takatouya. Aiwa, mazaraoneka Vakwasha. Vakwanisa kuona mwega wenyu manje. Ndizvozvo chaizvo mofu. Mudane auye. Mdara Power. Nazima ndidadisa mdara. Gulezi wedu inyama last hapa mapedza masports. Apa maraza kuti muri mukono mdara. Isusu we have been drinking usiku wese hari ganimboshanyira chimbuzi nemumwe wangu. Kwasi asina kuflasha sini ndiani kufuti. Anyways, kwangu wakutizeko wangu. Nanguruwa neshoku wangu. Vakwasha. Ndakushandisawo chimbuzi se. Gorerezere kundumwere. 2 minutes makuruwani. Tatopedza soon. Hapo pitodine sina patezvara wada kupinda yo. Ya ndo maxazi manje. Kashafe sini iri mupokazi wangu tonorasa awe. King. Smellers dinotibatisa akatita ma one last. But rega ndirishafe hangu sezvo ndiri ndadaira. Amai mof, razoenda rekuita vhiki rese richitinetsa. Ndofunga ranyara Vakwasha chete. Zvaita shuwa mofu. Ini ndoda kutorwawo picture nerora squad kunyanya Vakwasha vangu ava. Vakanyanyochena zvisingaiti. Shuwa gogo. Mutotanga neni sekuru wasati wauya. Ndoda kuvabira muzimai. Zvangoitwa Juventus neMan U pana Cristiano. Munoona bhora remuchemberi. Isu rega timbobuda yedu panze timboita zvemogo dzedu idzi. Aikaka. Nai Pundo aziwaisa nyama muhomwe. Kochii chakanyorovera. Iko kukanda. Yowe! Nai mwanangu, itsvina kai. Inga mune rudo nai Mukwasha. Ranga ratinetsa shuwa. Ndokuti rora squad kauka. Naiwe Pundo. Paniko mofu. Chikomana cherora squad chinaro hacho. Chatoisa muhomwe. Zvakaoma zveshuwa. Isusu tinonzi P&B plumbing. So kana wapindwa nechibasa musoro hauzode kuchirega.
So as far pa payments, you can send through my eco cash number. Isu regai tichifamba hedu redu basa pano rapera. Tazotoita ka extra job ne plumbing zve. Zvakanaka Vakwasha vangu. Regai ndiite sekudaro. Maita basa zveshe. But kwa mdara wako ndakavhura hombe. Yey! Zizobora zviye, but send post inopedza basa. Isusu yaso till death mfana. Yatoma big companies kuti you should register it mdara. Kowi, iwewe nani? Iwewe uri son of a client, so uri client. We do that to protect our personal interests. Maya wangu, but ungoti yairi attachment. Uri player yairi balloon. I'm not ready for work, man. Inenge yakufanira kutanga yasvika neku high court kuna Bobby. Obva afambisa yo papers, waizya? If you say so, mdara ndimbofana kuchikora pa bench for the meantime. But kumenisi ndingamwana keva smelling the road inyo kaka. Kaya. Kaya lauta nenyaya yamablankets wangu. Asanga singadziye. Maya. Anziko waya akanzibhindura prisons. Sei kuti munhu aite zvaawinga. Play kagarisa patimu inonetsa but maifanira ngomapindudza awo mfana ini ndiri geto yoti singararamire munhu. Kana sadza ndorova namajigisi. Ana mkoma. Tandarai muchitsenga masinti ane extra protein. Pakaipa mafana. Akuna mari iko mazaya pamwe pawo anogona kumutibayira 1. Zvisafa koma. Kukuitisa ine ndichida. No one of my dreams. Ari kuita dora for 2 mdara hana si offer especially. Imi ana pundu. Tengai zvinovaka utano izvi. Pamwe mungasimbewo naye. But $1 for 2. Hazvisi zvepageto mafana. Anyanyokoshei. Imi maipida mambomira siku dzamureza. Maya mdara. Demand yemazai yakakwira. Haisi season yehuku kainoi. Yombane. Ndeyako mazaya. Ndeyangu akoma. Mati ndikabva ndaisa pasero masini ezvetere. Very sorry young man. Pesa apa nachogawa chindeyehuku ka. Manje kana rakwa roll around. Pundo speaking. Gadzirai mdara tawana booking. Pane munhu akuda roora squad zvaizvezvi. Katori ka emergency. Open to face 11. Mungazonziyewo boys. Isi nyaya zvese on point mafana. Tototyira iwewe. Ita zvekuti tisazononoke cause mari iyo ida kutoshanda zvanhasi. Ndatopedza akoma. Musave madya cause mdara wacho akupromisa mafireworks. Ndikubva muona zase ndagana kana chinhu mudumbu saka match confirmed. Fundo ndozowaisira phone paloud ka. Ana pawa kungohakira. Boba anongoriwo neni. Asi ndiri wenyu wani magai. But you treat me like a foreign player. Maya mafana. Unekanga amount kedzungu soka winako ndokacheda kuti pesani. But otherwise tobaya tese satyi. Mdara face signing yangu na Jose Mourinho. Nchakusa face eja. Plus ndoda kutagira mazino. Ndoda kuhydrate ma supplements oita ndimba samdara. Ndodzungu randikubva kusasa iroro. Kutengera baba wako sapu remakumbo. Izvezvo ane shape yechikoni che-ice cream. Mchembere, tai fast da biographed. Munondipotsesa mhene. Wototora wako mukadzi, kwete kumhanyisa wangu ini. Unoziva kuroora kunorwadza sei? Apa pamusoro pazomboya wako ndichihera. Asi I think ana chihera ndo vanofanira kutoroora varume. Vachivatambirisa mari futi kupera kwemwedzi cause varume vacho vari pabasa. Haiwawo, kwanyiko. Kwete kuti tofanira kuroorwa pamwedzi pega pega. Tine rudo kaisu. Bo mchembere, taindibude. Iko kabasa katipariraka. Zvazoendwa nevamwe manje. Imana Bobby muchazororawo here kana kuti muri zvikwangwari zvinongodirecta kwazvisingaendi. Kulezi, vamwe vanhu vane mota izvezvi vakatanga necar charger. So zvinhu zvinotanga toti. Kufamba kwarasta vashaya chamba kubhesi. Ko iye wanotrasta Bobby, pundo neka yake bhora ndiani? Vana vemazwana vachina kana matyira shuku. Ipapa ndingazoziva. But we are just offering our services. That's all. Iyo kambani yacho inombonziko. Zvatoitirwa nana Bobby ndiwo matakanyanya chaiwo. Naivo vanokudedza vanazvo. Chete mari chayakanakira haitaurayo kuti abvepi. Inongonaka zvakafanana. Yapresident nemunhu anogeza zvituna. Ipapo haunyepi muzukuru. Iyo yako takatoimirira nasekuru vako. Ndatopromisa madzisawiro angu ose kubhawa kuti nhasi chiri kwangu. Saka ita henyu mudzoke nendarama mhofu. Ini zvepanopamba ini ndazvitadza. Inini muridzi wayo mari handakana plan. But imimi hobo maplan ngemapirida. Chiita imuende henyu mufela. Mungatononoka ka. Right, ndara. Hope mari yako yakakwana.
kozi zvekuzonyara tapinda mukati womwano. Mafano andikanganwa here, ndiri mbinga isina noise chete. Feya kamdara. Kuroora hakusi kubheja mari musoka beti. We are here for business. Zvekuve mbingako hausi mudara. Hakuna mbinga nitamba round. Anyways, ndine kaproposal kandinako. Mawanza nyaya manje. Taurai tinzwe, takutomakisa. Vakataura mari yavataura, if we negotiate, change yacho ndeyedu. Nyaya dzacho ngadzitange hadzo. Makandinzwa nani? $150. Pakanaka baba. Asi tine kachichemo kadiki. Bichana, isusu takaunzwa neboys repamataya apo. Ani ndo pamaingwavhira. Soda maisawo pa70 baba. Zvari mashura chaivo. Zvakanakai. Isai mundiro toenderera mberi. Matekenya ndebvu. $250. Hai baba hapana kushata mukuru. Asi kana ndebvu dzacho dzichinyanya kutekenyedzai, mukoma wangu pundo hawa nebaba. So ka extra 50 apo, no need. Naiwe Mkwasha. Kwava wawanepia. Okay, unzai henyu. Mafukidza dumbu. $300. Ipapo munenge matikwadza. Panyidire nice tricks usemadrid. Andovhara dumbu renyu bow manje. Saka 150 due closed. Imika, aya ndo matakanana manje. Ko mombe 5 dzamai dzinotsika. Mombe 5 dziri triki manje. Kozi guleza pakubika pane problem. Vakambobikawo matemba aitobhagujawo musupu. So 5 cows hadzotiremera. So we need discount. Aya ndo mashura chaiwo. Imi bva pano netunhu twenyutu. Musade kushamisira mani. Ipapo pari tricky manje. Timu ikasvikira pahome kana pagame, it's walk over. So apa takolekta 3 points, meaning tatora mwana mahara. Plus tichada fee kufambira mahara. Musadaro akomana. Ndipei zvangu iripo yacho. Iyazo ano mari icharambwa here nemanetsero airi kuita. Apa kubuda kwayo kuchanetsa. Tinenge kuzoita transfer pa10 because momza vangatudze ravwa. We're a registered company guys. Affect mafana. So dedzai golezi tibaye pa10 nhasi koma vanofanira kutorara nechinhu pa10. Asini hangu ndakufarirai. Mwana wangu mukomana ari kunoroora next week. Saka ndoda imi muite chikwata chake. We consider that a booking. Dini secretary. So you should pay deposit to your boss. Oro tongotora hedu balance ya Sara tongoishandisa. Ndiona kunge zviri more simple. Ndizvo chaizvo Vakwasha wangu. Ngatibatanei vhiki rinotera. Naiwe Bobi. Kubva wati rabada ipapa kana kubasa kwacho muchaenda ini. Last booking yanga ine March week so I need to rest because ndakubuda soon. Aishi. Inga mave kushava nai mofu. Zvinotendwa. Moitawo muchichinja bhedhama munorara. Kunge munhu anorara patebho yesinuka nai Bobi muzukuru. Koi makangokura muchirara parusasa makatsamira rusero wani. Takambozvisaza here izvozvo. Ini kare kangu handina chandaishaya. Ambuya vako vanokudza kuti ndaive big fish inini. Zvenyu zvekuti maipisa nekuiswa peri mumusoro nemazibhurugwa marivhu anokwana ngoma 3 nemakumbo kuti mukati momo. Iwe Bobi. Siyana nemurume wangu. Zvemucheno kana nhasi haukwikwidzi. Handiti unombonovimba nemasutu ake here iwe. Maya muchembere, that's not the case. But type yetimasutu takukulezi inoita kuti urangarure nemadzimu because vanenge vagaisa vachitoona panyika. Haiwawo. Midzimu ipi yamunoziva ini. Naiwo mashura amave kutiitirai mana Bobi. Bakadiko pano mukuwirirana here. Ndanzwa noise ndiri kumashops. Mtara. Apa makutopindira maforeign affairs kapo. Ko amboona power here ndakumutuma ndanzwa kuti ambopinda panapo. Zvino mungadai musiri kunzwa zvebhora here. Naiko kamwana kenyu kaneta songe kakarumurwa nechikweshe musakubva stadium. Iwe chikomana kusimba kudai. Zvichiri zesadza here kana kuti uri kuzirowa kusvika wazvimba. Nechandawira pano ndikuchishaya. Kuswero shungurudzwa neharawa iyi yofandzirofa zvayo. Iwe chibva pano, chana chako hachipo pano. Blapawa ngatibva tangobuda tese. No problem apana. Ngatite tibaye ndisati ndamachikwa nezvikwambo zvamudara. Iye mfana Boba ndagoreresa chibhavha. Zviriko herezi. Gaya. Apa nendarova mudhara wangu yendofekwa diofu kuti ndikwanise kuuya kunokusha. Akubacha handizotoonzwe mfana kuti uri kuti chii. Bhora racho I think uri wanza man. What I'm trying to say ndezvekuti ndarosa mudhara pajenandi apa Bobi zvikumutorera 10 minutes kudribla bhoro tiripinde mubox. Akutonge KDB. Ndakutadza ini. But I'm sure anobatika soon. Zvebasa hawanzoskita ake. Ndomutrust angu.
dai zvekudhakwa katosvika kare kaya. Pfungwa dzise dzakaperera muvhudzi. Hai mimomzi, hapana timu yenyu panapo, so hapana nidhe kuti muwanike mucomment section. Ana power. Iro basa ramunomera naro zenze kunge munohora mari dzinoshamisira. It's none of your business, murandakadzi. Handiwo chiri kutengesa staff yakahodha vaista. Imi momzi imi munoita kunge mune ngozi yemuroho yakafira pagrawa. Because pamwe pacho munongohaka nyaya dzedu setsvimbo yamadzibaba kumarange. Kana musingadi tinzwe nyaya dzenyu, mukudi kufonerana kana kutaura makaisa ma-earphones. Vama kutorasa nyaya samameseji netwani. Kuri kubhora dai mutori kufeti mgeya. Siyana navavo mafana. Tingatozorasa focus nhasi workday. True akoma. So pa this contract food provided and because last time takasova bhora satrasvika extra time musaite iwe. Mahora mfana. Bobi akwipa mero. Ndikuona unga arikuya na rako. Manje kamba nacho inofamba sei mundaraunda nacho tisiri kunzwanana pachedu so. Ndo zvakazera kuti Man City dzoro mu last minute kunge volume yebrazzers Bengals. Hezvo kai. Dzungu. Dzungu. Ako kaBobby. Facha ako nemonyi. Wewe power pano. Chawabva kumba uchitiri kuenda kutraining one. Iwe msikanzwa yako yakuwanda manje. Maya mdara nda kuzocollecta makoni kuna pundu and some fitness advices kuna my peer. Ndibvise nyaya dzenyu. Imi zvenyu musanzwa. Vari kuita zvekubatsira vanhu kuroora. Saka chii chashata ipapo? Imi maimimi kadai mambomira kuzoita mutrain mimi. Nge makatowana stand kudenga. Munosvika kwazara mukazviruza. Bobi ndiwe waya naEuda. Ndiwe watobatidza simoko apo. Maya wangu. But friend ya Black Power ndiwe mwana ari kuroorwa. So ivo vane deal futi. Chimbowanzwai. Ndine jet boys. Mupfeza ari kurorerwa friend yangu. Saka imi pane mari yese yanokudzai munongowedzera. Then we share yasara. Ininiwo paanozondiposa munda kubaya pateni. Ndokuonayo. Iyoyo haisi nyaya. But ufanira kutanga tanyorerana pasi mudara. Because mimba nyaya dzefura kuti mune degree first class ramakaitira kuUkraine naPutin. Akoma, I'm sure mune mari yakakwana because this is work professional. Guys, pane patinga kuzorora nemari yechimbanzo here guys. Kana musikade basa regerai zvenyu kumana. Maya koma. Kana mati iripo chete hasafe ngatipedzerane yedu mukati. Right Vakwasha, mutambo watanga takamirira wasvika. Asi imi matinoonekeka ndokushora dare kwamaita kawo. Papa tatsveruka na baba. Zvekuti takutongoisa vhura muromo ye$200 US totanga yedu tiri munzira imwe. Ndizvozvo baba. Chiregai titange nemari yendiro. $50 US. Yakanaka zvisingaite nyaya yenyu baba. Asi rudzi rwendiroro rwakaisonaka. Tichaisa iri $100 US. Aiwa, zvakanaka yana baba. Iyo program yanhasi iri kufamba. Alright. Katienderere mberi. Mwana wedu marora aine pamuviri. Saka tichakubhadharisai damage ye$250 US. Tinoitambira nemaoko maviri. Asi takaenda kusikani tikanzwa kuti Bullets vakatakura matwins. So tichete times 2. Because pa team player kagoisa brace inopiwa mesh bonus times 2. Wana baba. Ndiregerere iwo vakomana zvavari kutaura sandizwa ava. Dai matinzwirawo tsitsi. Iwe usane kunicherera nemataka enyaya uri kundiita. Ndimira shumba ini ndokuita zvese nemabhonzi. Aiwa, ngatisunungure matambo mazi. Pakoneka. Regai tibataisa 50 yekukunyaradzai. Neimwe 50 zvakare yekupukuta misodzi yenyu. Aiwa patsvene. Amurekete nhema ipapo. Rusambo $120 US. Chenji ingazotishupa baba. Regai tingoisa bhuru nemhuru yaro tongoinangisa pa $150 US. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Mukwasha tiri kufambirana zvedu nhaika. Ndizvozvo chaizvo Euda. Same road, same way, as a different destination. Ndibva ndapabate papo. Muchiregerwa nekutaura chirungu baba. Rega nditonhodzipauro nika 50 kasina basa. Ndanga ndatokanuka ndikati zvazvipi kwezvi. Mateke nyandepfu. Regai ndimatsvete pa $200 US. Pakanaka baba. Regai tizitekenyedze zvekare toisa iri $250 US. Aiwa nhasi pano pachafarwa. Mwana wenyu achaisa gombo mushuga, musoro mumafuta,
kuita mutambarakede chaiwo. Aiwa zvaonekwa izvo kumukwasha zvaari kudikitira kwakanaka here mupei mvura. Okay, mufaro kuti vari kutora here mwana zvemashuwa. Iyo program ngaendayo kumberi musanyanyotya. Tisu tine mari nemapassword eko keshi. Kunyange zvikanzi munhu atofa hazvitarise program kuenda mberi. Keron. Ibanga iroro, that's very true. Iyo yekudikitira iyi mukabva maona ziya remukwasha here naye atezvara. Regai tingoti pukuta nekamwe ka50 zvakare. Mungazoti vakwasha ava ndeveguka havana hunhu. Bobi, Pundo, Pawa, kungati mbobudai panze ngatimboita kameeting ngekuwedzera mari kumota uko. Zvinobhora rinoperera. Isu tikatobuda muno tichadzoke. Zvino tingabva tatambire here kunzi vakwasha vakatiza kurora. Hezvo kuda kutiza here okumukwasha. Aiwa hatisi kutiza. Tisati tabuda regai tikusire hedu ka100 kekuti mumbofanira kutandarisa tichitsigira pfungwa dzemumwedu uyu. Sorry, let me answer this. Hello, Lobola Squad CEO Mr. Pundo speaking. Hello, my name is Mr. Chakanetsa. Ntukudo Lobola Squad next week Friday. No problem, sir. Just send deposit then toya. Mukudorera kupi zviya? Okay, one commando, mwana wacho mwana wa general wekumasoja. But mpana jetredu unorona seyo. It's a trick game wangu. Team ina Messi ku left, CR7 ku right, Benzema na Hazard double gani. Ndizi yangu zvebhora but combination yawo isa inopedza. Kumasoja tomhanya uko wangu. But a businessman is a risk taker wangu. Kunogona kubuda amount inotichinja life uko. Hazvo but hamfana wangu masoja anorova. Madezi lockdown wakarova dzimurume dzipa next pangu dzikati mandorova chibereko apo. Kana musiri kunakirwa ndinotamba hangu mabhora chena mukoma wangu Pundo. Wana gomo rinoera chibaba. Ndizosare hangu but ndiri pa low keep wozi upenyu unoya kamwe mfano wangu. Makusasa manje isu tine zvivindi mudhara takasiya nzwara mutarani kuda kwemani game so mari ndokwedu tine knowledge ngemusona mudhara. Nyaya dzemari shuwa dzinonetsa asi aka kamunoti Pawa kakasvinukira aka zvisina kuvenga kule mari ndochinja tiri kuraramira zvimwe zvese zvatori masupporting acts atiri kuita. Kule vakudaro havo but vaita kunge vachachema ndavanyima mari yesupa panapo. Iwe Bobi, usaite murume wangu katuni yako. Kuchema kupi? Ukuti ndingatadza kudhakusa murume wangu ndegaira. Naye hako sweetheart, my chocolate with chocolates in a chocolatic manner. Iwe pashata panapa Bobi. Zvirungu zvakurova panapa zvinondipedza 4 years yebhora nasi. Ndonzwa nekubuda offside apa. Bo wangu asi vepano vanotodhaka kudarika Russian radilutwa neblack label. Kwaniko, isu tisitoziva zverudo kwete zvinhu zvokutaimirwa mari nana Susan. Naye hako mudzimai wangu, ko iye nhasi wacho mukumbobuda nguva iko ndikunzwa kuda kapoku chaiko. Iyoyo ndonyaya ndichanorojera iyoyo. Kozi badheni panapa munenge mutoda musoro wangu zvenyu. Kwaniko iwe zvasekuru kwavo zvizive vanenge vachitotamba hako newe. Ite henyu muite zvebasa imi mofu. Iko kuchetera chete. Munotoda degree reku Harvard mchemberi. Nekubva manzwisa tsitsi ndo emotional abuse chaiyo. Iko kuzeta lolo ana Pundo. Asa munopiwa mari yenyu last time kani. Ndozvimwe zvezvinhu chandiri ndiri mudiki zvekunditsoma izvi maipi. Mind your turus. Kwani kwana Pundo, handi ndokuradza rudo kwacho here. Kana mwako akasuwa obvunzwa kuti chii chiri kunetsa. Handirambe. Asi imi zvenyu zvine kamwe kakudena mukati so. Shuwa tichabudana hedu one day chete zvingopera. Unonyepawo iwe. Zvepapa ndinge ndichitoda. Manje topedzerana chete. Haisi danger. Ndopa muchaona kuti kuonda uku kuonda neutsinye. Ende maziso aya kutsuka nekudzimiswa muongo manzo. Wakuda kutoonererwaka. Ndipe mari yangu yemaputi. Kana maguta munenge makutaurisa kana Pundo. Mukwane mimi. Iwo maputi angaoma kudaro kuti ange ndikutsenga concrete. Musaite iyoyo. Ndimunotodera maputa anenge achinzi temadhongi uko moana uko vanhu kunoko. Hatisi kuda kuboosta shaya kaizvozvo. Nhasi uri kutoda nezvanguka. Ndomaisa mazamu muhomwayo. Ukoona kuti ndiri murume iwe. Handikwate izvozvo. Ndakakura ndichigara muchitransforma chemagetsi chakanyorwa ne3 malanguage. Danger, skelem, chenjera. Imi momzi mna loud mimi. Ndakunzwa ndiri seri ku-L kumashops uku. Problem yenyu imbori papi. Maiswa pa hotspot kudenana nenika. Manje ona mai vangu. Ndinokupikira imwe indodona naye nhasi. Mimi makatsangwa nekuti pia over 18 saka mari maintenance aichabatiki. Under 18 atambe ma 16 azizwe bhora izvo. Mpana we akapfura 18 kare.
anga akatodzora makore nekuda kwebhora. Ndo pakubva chiki dzenyu hanti. Mukwane. Zvementenenze mwana wangu zvapindira papi? Boys, tatambomira zvekunetsana izvo. Raundi ranhasi rutoda zvivindi zvetumbwa chaizvo. Wangu, kambwa boyere. Doro rekuti tinge chidailuta nefesi. Tozoshata kamanje. Boys, kana zviro tikoke zvivindika. Ngazvirowe boys. Mechi ranhasi idebhi chairo. Rikutoda kutorodzwa. Ndozvamakangwarira kazvetumbwa. Mumwe munhu anohukura chete this time. Ndamugiya manje. Chandoziya ndechoti masoja anorova haasi haurai. Right, Mdara. Kunoku we do the talking, you do the money giving. Are we clear? No problem guys, ndozvandatokudedzera izvozvo. Itai basa. Naimdara. Koyo mumwe munaindiani koyo. Magore fanofamba nemalensmen. Uyu ndisawira wangu uyu. Matanga azosarawo here. But akungotambisawo time. Ngatiteka zvatafambira. Mari yeMdara uyu yakatomirirwa nachiyera padheni. Wangu, hatina kurasika herapo. Because munomu mukitsvaga muda kuitika chimurenga 4. Taurisai henyu comrade. Mati timbokuratidzai here kuti zvinoshanda sei zvamba. Munotikwadza mukuru. Kuisa Lukaku pagedhi kauko. Musadaro Mdara. Izvi tiringotsvagawo sadza Mdara. Haina kushata hayo comrade. Kaidandauro yayo nyaya yacho. Kutanga idamage. Handimoziva henyu kuti apa pane mwana kapa. Saka ndiri kuda 150. Pakanaka comrade. Kotinokwanisa here kumboona mwana wacho tizive kuti tinochema kusvika papi. Hapana kuipa hapo comrade. Amai shiri uyai nemuzukuru Vakwambo vanoda kuona mwana wavo. Apa shiri inogona ngova. Uchirevei naye Mkwasha? Iwe Mdara iwe. Wati uyu watauya naye ndiwano wako uyu. Ndati ndisawira wangu vakomana. Dai tamboita zvatafambira. Right, imi Vakwasha dai mambomira zvemaratarata zvamiri kuita izvo. Zivai kuti pfuti idzo nezvombo izvo zvakagadzirirwa vanhu. Mukuru wangu, asinawo chaintonzi Gunners, but inofendeswa netushiri twana Bentley. Apa pakuchida DNA, zvina zvinomira boa. Handisi kuramba kuti ndambomwa hangu. But uyu hasi mwana wako Mdara. Mwana weidzi dziri pasaidi pako idzi. Zvekuti atezvara damage yamukutaura dai matopa isusu. Because we have damaged our time. Iwe Mkwasha koitwa kuti wakomana kuti wazotiwanepi itwa kuti unovhiringa urongo. Asi baba musadaro imi. Newe sawira wangu ungabva wadaro inini. Isu hatina chigarira kapanapa. Timu yese yabatwa ari over age. Boom! We are disqualified. As long as basa tapiwa. Aisi takaenda. Gara pasi iwe. Ndiwe ani uye uri kudei muno. Mmese masungirwa nyaya ye-trespassing and unlawful entry. Msadaro makuru wani. Bata henyu Mkwasha wenyu. Ini neboys rangu motisiya tichienda. Plus uyu Bobi ane asthma asiya ini hela padeni. Handina Mkwasha ari pano ini. Koi, makamiriri. Take these people out mawaendese kuma salesman. Icho kachibaza chedu icho. I know one day chaizongotipinza mumawani chete. True akoma. But a businessman guy is a risk taker. Muridzi wemari ana rice chaichai ingaona katanga ne3 tsaga dzerice. Wangu, I know about watipinza mupawa ako but apa wazodhipisa. Koma Bobi. Apa maloda badnesa. Kutiza nemapepe kukakisa chikuyeshikawo. But Mdara wenga asadaro boys. Saka motikari yedu yatoperera. Maya Mdara. Patrick Kluivert akatombosungwa Mdara but zvinamutedzisa kurova zhali kubaka. Kana Ronaldinho yakasungwa Mdara. Hakusungwa kuna basa Mdara. Iprocess. Apa ini nzara yanditsika konzi baba. Yandirowa mberi neshure. Ikuita ndibvudza mutupo baba. Chete mune majara okweretana namaipika imimi. Manje munomamitwa iyoyo baba. Kuzva maipi zvabva nekupi. Ana Bobi munoita makazunzirwa bruwa namaipi imimi. Fair. Nyaya iyo ndatomboionawo. Kuri kubhora ndoda kuongororwa pavha. Iwewe ndowandisikatonzwisisa namaipiyo. Munoswera mchisasa mese. Plus ndikuti mavhendi toti wanoruwa maipi kutonge takavhurwa nedemo baba. Boys. Utu nyaya twenya tuite utu. Man. Tinodyere rinopisa padena. Etangwabva plan taita zvokuti tibude muno. Fair iyo yadhara. Pakudwa tape yaniimapo. Yotitsvagira pena mulast minute. Tiona winning goal. Tombozita edu boys resmoko ka but apa taitwa why last up. Ya, bapurese rapera kavapfana. Kuno ndini ndotonga manje.
kaike bhora karipi? Ndabvuma mukuru wangu. Kuno kundimi Guardiola kana kuti ndimi mutongori FIFA yacho because mashoti epapa muri kurova. Anyway, hapana, ndakuwanira isheti. Ndakuti munondororera musikana wangu katomoro. Toenda nemufaro mukuru wangu. Hatidi kana kobiri rinobva kwamuri apa. Icho chokwadi Elda. Chingoti pai madetails baba basa ringotanga aro by time. Kutongobuda muno mutakananga muground. Koza pakiti yakatokwana kubva kumajezi uso kumashin pins. Si mavanhu kwaye manje. But kwamuno kunorora kwacho hanzi ndeve drip ka because hanzi mundara wacho anga ari ku UK. Chibaba, mukona isusu, mukona mimi, mukona chi. Isusu tiri majack of all trades mundara. Inonzi mwana wese mbasket promotion. Hakuna gomo singakwirike mkuru. Yes mundara, true mundara. Apa tonorora muchava kapa next week apa tabva kwenyu apa. Chibudai yenyu munogeza wapo. Hapana. Moluka nice. Ko icho chizukuru chenyu chisina kuya mukati kwakanaka here naye? Zveboys mungazvitedzere vanenge variko kumabhawa ikoko vachidya finance. Heya, ini handigadzikani. Tukomana tuyo tunodeni ndovatyira hangu ini. Musazvitya kani, munokuona kachipesuka manje manje apa. Ndizvozvo, regai ndichinyarara hangu ini. Izvo kazvananga ndichireva izvo vabva vasvika avo mofu. Eya, kwiko kusofizuka naye muzukuru kwakanaka here? Kwaniko mofu vanenge vafizurwa havo neharanga avo vave vakomana vakuru kavo. Mimi kule memboti makasungwa nguva yehondo kai maonekwa makabata chirauro zvichinzi pfuti. Icho kwadere. Haiwa, zvenguva iya kwaitika zvese kamuzukuru. Koiko kuzobvunza kwakanaka here? Kuna kunaka kulezi. Vadzimu varazika vaona inini obva funga kuti ndimi nekuda kwetu masutu twenyu twamunenge muchiti kweretesa. Chiona imanje. Natsu tsiku wese ndarara mukati kulezi. Izvo zvandanga ndichareva. Yangu hana ingorovera zvenhando. Zvino havana kukukuwadza here muzukuru? Ko iyo nyaya yacho imbori yeiko? Nyaya yacho haina kunyanya hayo. Asi vese vakugutsikana kumaseuzu. Ana Bobby, matanga manje. Mfana, kucheri hakuzi mukarumu kako kekuti unobuda hako wakamisa tumapendekete sehwiza yaona domasi. Kule mbomirai, ndasiya magadhijeri ese ari rabada nasi. Vanzwa nekumuka uko. Manje mabva matowedzera kanyaya yacho naye muzukuru. Dai watoenda hako kumusha. Kwani iko mchembere? Mukuru wavo abva atotipa basa rekutrena magadhijeri. Kaya kanonzi pawa akadzike kutamba nako. Kaita 10 minutes kari mumhepo. Ari mabhutso ega. Mukoma pundu wanzwa nekuhedwa. Zvino mazorara sei ikoko naye muzukuru? Imi muri kuti maita vekupwatidza naye? Tanga chimbokoka edu energy. But vanhu adona nemanhede kwa Mike Tyson na Muhammad Ali yakule. Maiziya? Ega. Handiye Miguel wacho aigara pasi junction muchitungwiza muno. Izvo zvekunyepa chitori chipo handi. Bobby chiita upinde unogeza. Apa unowo kana exhibit yeropa hayo. Ini ndoita nonzi clean fight. Ropa rawo sara naro avo. Zvese ndingaita hangu asi kujera handidzokere. Hazvo but nhasi makachena mundara drip inogara nebvudzi renyu iri munomaita kunge maselo. Tina kutombozijaira izvo koisitave kare kamufana handisi kutombonzwa bhoso. Ewa kwegura zveshuwa wajaira shashiko dzako dziedza usingabvise wakutocheneswawo nenew generation haubvumewo kukura iwe. The reason why we look younger than ama 2000 yekuti isusu we started with sherbet and freezit. We didn't jump into savannah dry and shisha then guka. Inzwa imepo mndara apa makubuda offside manje and remember keeper abate big pass. Apa madipisa ipapo haureve nhema ako pundu. Imagine kuti Vakwasha VeGuka iwe ndiwe waiti unoda mwana musikana. Kakava netype yapower iyi ndokagura musoro. Musanodaro mndara. I'm not a bad player. For more info you can ask Klopp mndara. Bobby ngachita chibatika man. Ndanzwa nekuisirwa mameseji nageneral uko. Inandirize kuzodzoserwa futi mukati umu. Icho mutaurwe mndara ndimi kante wedu munofambisa bhora mid kwete ball. Ngatite tizvipedze maguys. General vanozotita futi sika. Saka mati ngopere yakadaro here boys. Mati mndara tipika munhu wacho ka pamwe mune alternative. Kozi ka plan kandinako ka kakutowasiya mukati general. Taurai tinzwe king opa musi kupasa opponent mubox medu. Maya but tochinjanisa mari anenge atipa ka nefake money. Kozi mundara wedrip anzi ari kupolisi chichi what. Mune maclever moves mndara. You remind me of Xavi pa World Cup ya 2010. Chakapedza bhora. Dhiri iroro rinodya chibaba.
plus isusu tofana futi kugara takabata our own police for backup waiziya. So perfect man tongobata bla pawo handi ndoraimbo washeterawo vasati vamwa sapo. Okay ndomboenda kaisa ma-earphones. No hard feelings mpana, mdara wako anongoabva. Hey, akambotengesera Bovman huku yakapendwa achiti ibreira baba. Go shorty, we go party like it's your birthday. Yo, what's up, yo niggas? Yo, what's up, in Lowe's? How you been, dog? Nothing much, my nigga. We got some stash, you wanna snitch the bitch away, yo. No problem, boy. No need for formality, my nigga. Let's fucking do this. Yo, sure, man. You got a big mansion like Stamford Bridge, yo. Thanks, my man. It looks like you got football in your DNA. Yeah, so how much you charging for this little angel, yo? $2,000 and you got yourself the whole deal. Yo, that's my man. Count these bucks, everything's in place, yo. Imafane mungena kuswetaro papa mari ichi halaka ichi kuya kuzorora nezvidhura panapo. Aika kochibobo motosasa chiona. I think it's a misunderstanding, baba. Mari yakanaka ndatobva kunoitambira. Isusu mari tangoipiwa na general yakadaro vatomboda kuramba kubatika patazongowasimbisa kuti go general chingoita 18 tese. Kuna team inote qualifier yoramba kutamba Champions League kana UEFA. Ndaraitsotsi man ndatonyumwa ini kuti something is fishy. Let me ouch. Right, masvika good time boys, no time to waste. Munhu mukati boys andei tingazobata nzirwa. Remember todaenda kumachawa kaisusu. Haya nezurondo inonzi open big. Takamuremera general. Unyepe wangu zveipapo taitoda hafu yakasaiza geto yokuti foot. Akadonha nemanhede kuisa munhu we-right ku-left back. Anonzwa nekupesana naro sekuru. Nhasi kumachawa tonopona here uku. Hakudiwe matricks uku. Unobva guvhu riri muhapwa uku. Akoma makundipinza feye manje. Ko handisusu rungonoita basa redu todzoka here tosiya zvenhongwa izvo. Ini ndakutonzi mahamadi pawasala zvekuti vanobva ngoti ichi ndechedu chepa Egypt. Mafana apa hauna kana 1 chaunoziva nezvechichawa. Haisi Champions League kai. But still isusu tiri winning team boys. Hatishaye plan. Mdara wemufana watiri kunoitira zheta ane good amount. Amunyeba kuma daita tofanoita zvekuti bude now kuzotsvaka go extra minute pane pakutoda makaunti epaena. Saka wepundo wachatodi nemari yangu handiti yatowanyuyeka iyi. Imimi momzi mimi mangomerawo chipundo pamuromo. Namwari one day tobudana chete. Fair mchembere. Imimi mozodawo kunzi momechanisa pfurumbwi. Ofuicha zviko izvozvo. Haiwawo kudi kwacho. Mukuti ndingamukire kujambanja kuti ndipfumise imimi manje. Kupfuma nemaputi ere maipi. Kana chikuru tichava negore chiitire birthday. Pamwe pacho teki yacho inenge iri wese. Munenge makukorerwa nadzedzi pundo kaimimi. Sekako mwana wamurozvi. Iwe ndikwanire pundo. Ndambonyanyo chivei pauri. Ukwane wanzwa. Kwaniko. Aya ndo anonzi marambiro odaya. Ini nangu ndakubaya boys ndikanonoke. Ngativa tangofamba tese wangu. It's normal kuti maplayers the same team afambi ese. Iwe uri Pogba ini ndiri Haaland. Wangu. Handi Pogba ndewe Juve, Haaland ndewe City. Vaimbotemba vese vari majuniors wangu. Zvebhora nyarako it's my thing. Do you even know kuti Sir Alex Ferguson vanga vanhu kama na Arsene Wenger and a cousin brother Mr. McMahon weku WWE. Power. Chienda imite mdzo. Pundewe bwere unenge wakuita iyi. Zvipiko futi naiswira hatu wangu. Haufanire kudaro sha. Vafana vako vanozonyumwa. Kana iwewe dhondwari havambonyumwa. Chibikira dzedzi pundo vakuda kuenda kubasa. Mvura wanga wadzisa here. Kare dzedzi. Mukasike kudzoka antika. Swira haro wangu. Ngonotora mari todzoka. Yezvo. Kutoita zvefosi here uku. Semunotenga chikafu nai mufu. Saka mari dzandikusiya pano dzikidyiwa nezvikwambo handi. Mabasa aya akazopiwa zvimwe manje gore rino. Manje tinopona here kana kuti tichamhoreswa nezvitanda chaizvo. Zvakaoma kani mudiwa wangu. Tabika mofu. Urimo mpunga wenyu mukitchen. Musatambe nemafeelings emunhu amani. Zvosungisa izvozvo. Iye nhasi muri kushavira kupiko nai mofu.
Ndakusvika pafiyo apa pane muchawa watiri kuda unororera. Munoita unhu henyu iko kwazukuru. Tingafonerwe miromo yaenda parutivi. Kowai munhu wese ari kungotityisidzira. Isusu tongosika nekuita basa redu. Handifunge kuti kuita Vakwasha kunoroyesa. Heya, kana pakadaro pakanaka. Nekuti sekuru venyu ava vaimbova mucheva. Saka nyaya dzacho tinodziziva. Kule mimi zvinhu zvamunoti makaita kana makore amararama pasi pezuva zvipindirani. Ini here muzukuru. Nditori nadzo mbatya dzacho dzese kusvika kuti kungowana. Zvemakutaura manje. Zvino pane ngani manje tokwana here nebhoys rangu? Munotonokwana mese. Pachitosara dzimwe zvekuti munotonochinja katatu. Saka pakanaka. Kozi ndatoisira boys message pagroup. Wozoti vakativenga vamire neni parumana nzombe. Maya imikule muri changu chaicho. I will name my firstborn after you. Nai, chiitai mudye mubuda pamofu. Mari toida isu. Isi nyaya regai tidzifambire nyaya dzacho. Right, wangu. Isusu se-registered company, we have our own rules. Gwereketa itiwe anyway, isana wasitongode kuti gagaga. Isusu, we negotiate the actual price. My remaining stotora. Plus, mufanira kuisa something apa mkuru. Hatina kurara tichikrema mabhaibheri machawa. No problem anyway, ngatiite zvebusiness, tinganerwa namachawa pano. Anyway. Tinokuchingamidzai mese pamba pedu pano, pababa namai muchawa. Okay. Saka mimi ndimi baba namai muchewa. Ndizvozvo chaizvo wakwamba wangu. Kazi imi muri wechichewa kani? Ndizvozvo chaizvo baba. Ini ndinoitwa Muhammad Pundo Hassan. Ndizvozvo chaizvo. Isu tiri vechechi yemugodhi. Saka hapana chakashata kusanganisa zvitendero. Amureve nehema ipapo. We might be my rivals club, but kunyika tinotambira one country. Just like Mbappe na Messi. Ngaiparurwe hayo nyaya yacho. Ndizvozvo chaizvo. Chekutanga makandinzwa nani? 140 US. Hapana kushata ipapo. Isusu takakunzwai naAla. Naizvozvo imwe 40 yo tichaipira kwaari. Imiwo mosara ne100. Ndizvozvo chaizvo. Kutodzidzawo so vanangu. Ndiro ya baba 200 US. Mbireni mukubata ipapo. Asi mukuda kuti muchipedza kuririra mubva matovaka stadium. Nekuti tuma buru. Mwana kwa mgodi. It's too much. Eya, kwakanaka here Vakwambo. Kubva kana musingadi endai zvenyuka. Kuendepi manje? Mwana ndiye watichatobva naye panapa. Isusu tiri machawa. Zvenyu zvekuti muri wekwa mugodhi, isusu tokunyudzai mumugodhi iwoyo. Zvataurwa mazvinzwa. Saka iyo yendiro iyo ngaibva yabviswa hayo nekuti haipere mushe. Ndizvozvo chaizvo, regai timbopinda muchimana chedu naadzimai vangu. Todzoka izvezvi. Yes, itai fast. Half time it's only 10 minutes. So if you take more, mukudzoka ratanga. Wonde. Zvikomana zvakabvira chenjera izvi. You remind me of myself. Ndana goritoto chaivo. Isusu tinoporisha nekuvhanisha mukuru. Trained, tested, tried and trusted. Ngwambi dzisiri dzechibhambi. Isi topedza Champions League netimu ine 3 mared cards wasi. Singobviro nera izvi. Right, makajaidzwa ana muchawa. Nasi manongera pin risirirwa pano. Musadaro mukuru. Ini nangu handisi muchawa, nditoriwo mwana wamuyera mbizi. Ndakakurira mucheche kwaMwazha. Feminine father. Plus kuwarani nemaura ya future Messi Zimbabwe. Pamwe ndini chaendesa ku World Cup. Ini ndiri breadwinner padheni mukuru. Ndogara nagogas nakule. Apa vese mapofu ndovaitira yese. Saka mukandipfudza vanosara vari nherera mukuru. Ndakuti mubuditse mari yese yaminayo apfana. Munhu wamawinga atombogare panapa. Isusu titori marobbers. Maitwa inonzi daylight robbery. Isusu mari yedu toida wangu. Izvi zvekuzungaira kwako izvi hatina basa nazvo. Ndakamuwana nge-online dating zve. Aiwa zviararenda zvikoniwa. Rega ndiendewo ndivhali Osborne demo odzi kunorime mabanana. Kweko kuzosvasva sekovha yashayamvura kwakanaka here naipundu. Maindai hokozo yenyu maipi. Ndambotaura nemereni. Ko ini uri kukwidzira voice ndindadi zvangu. Ko kungobvunza kwakashata here naipundu. Hakuna kushata, asi munhu anobvunza munhu anotamba naye. Endai kune mambo yenyu yemukando uko. Nai. Aikaka.
koinga twakatokwidza nai. Taura neni Pundo tibatsirane. Depression inourayai. Depression mudictionary remageto yoti mawedzi wayo hawaniki. Saka munhu ungozvinyararira yato depression. Imbomira imomzi mimi. Saka ukuda kuti ndiswe mhete 10 here kunge maslay queen kuti uzosasa nyaya yako. Munenge mune dakawo nechimoko changu imimi. Kochapinda papi. Imimi wombone maplans ekuroorwa here kana kuti mukutorara nezvidhoma zvamudara piri wepa next penywa. Asi ipapo Kapunda unyepi. Dakutomboita ndichifamba kozi dzimwe upedza ndorotaka. Hama wani chaiwo. Kwaniko munenge muchitoenjoy yawo imimi. Kakupfavirira kamwe kamunozoya makaita monazi panapa akazike munhu akudhiniwa. Ungataura hako Pundoka. Asi zvandiri kurotaka. Kadhara kai kane yakari kuita neni chete. Icho chimaipiri. But wewe usatwandudza nyaya yako. Ndati hora dzatakaona kwatakabva kunorora last time. Usandiudzewe. Saka ndanyarara hangu. Pundokani. Tell me more. Takanorohwa robhari wangu. Munhu anganakirwa nemunhu online gaya. Kwakutoda kunoroora. Kuharare manje. Ndiani kwakazungaira yeye? Chitungwiza idzi Harare maipi. Pundokwana iwe. Ndati ndiani yeye? Meno vamwewo vanozviti wasu so. Asada mbona munhu akazungaira svika level irwerweni. Manje hamuna kukwazwa here nhai Pundo. Vanhu vakatondisiya ndave shirikadzi izvi. Mukuti futi. Vanosvika vanhu kana imaipi. Ndati hamuna kukwara here nhai Pundo. Asi matotipa kuti ndine black belt. Ndaingoflya nichipesanisa vanhu shaya. Ko Bobby manje? Uya mufana I think ane mangoromera chete. Aiti akarowa munhu ofenda. Taizopinda busy yekumitra weti kuti amuke. Mawani. Pundo usanditaurire. Ko power manje? Once again ndanyarara zvangu. Iwe Pundo mani taura uko. Ungazokaziva here. Kaingobata kachirowa musoro kachikandira uko. Vanhu takaita vekusiya vakaita murakatira. Saka vave vangani nhai Pundo? Kuzi 33 ikoko. Saka mari makatodzoka nayozve. Kozi vaizoenda nayo seimi makavara kasha. Pane vakazenge vaine pfuti ndo vakazotidzikamisa patatsapfurirwa masini ese. Shame. Bad luck. Zvowanikwa izvi. Akoma Pundo madi murisei maipi? Nhasi kunonaya mablack label tikakwara nekudhakwa. Kumoreswa naBobby. Munosaiza momzi mimi. Koma iti muda kubayawo Canada nasadza neguru wani. Sadza neguru? Izita remunhu herero. Haiwa, hanti pane mapepa andakamirira here. Muchiti kuchando kunoendwa nemapepa ejadeo here. Chinzwai kwaya kunanga manje. Pane kuti dai mangopindura munhu ka1 zvapera. Bobby kanoremerwa asikana. Ingoni ndanga ndatotryawo kuuya in peace one. But ndazitoona kuti mwana waBlack haadi izvozvo. Anoda ginya always. Saka nyaya dzese ndedzefair including Jadeo. Haiwawo, kaBobby wakaziva here. Jadeo ripiko raanoziva? Manje zveJadeo zvoshanda here imi muchirara nezvidhoma. Ko zvidhoma ndoipiko yakoma? Naiwe Pundo, ko wai usina hana nai? Kaka, kwetori nyaya yefair. Musadaro maguys. Hamusi kuziva. Zvama manje ndo first wife yezvidhoma zvamudara piri kai. Wanda why mvura isinganaye kuna first kuero kunoko. Mukuita mashura kai mimi. Anopenga uyu Bobby. Asi shuwa ndine hopedza ndiri kurota. Aiwa, sese yenyu tibatsirane moms. Ndosaka tiripo. Izvo zvawirirana. Saka mune muchida kutinzwa ka? Ndiri kurota kamudhara kai kakamira padho pangu. Kachiti kanondida. Even dziri hope choice yenyu yakadhakwa. Zvimwe zvacho munofanira kungoramba so. Munofanira kufamba maipi. Muchangomuka muri ziya. Zvinhu zvekusekerera kai. Ipapo hamunyepe henyu. Ndichatofambira nyaya dzacho hangu. Komufana pawambobatikira komo. Ndandambomona hangu maonazi achita kuenda kusasho. Bhora racho rotambwa here paya. Kana kuti rakangowandira kumuromo chete. Imi ane left riri dangerous mufana waya maipi. Bhora anototamba zvekudaro. Ndiwe masports kauya. Plus mimsiyana nenyaya dzevanhu mutange magadzirisa dzemba menyu. Zvayatove nyaya nhai. Ko anti ndati ndichafambira nyaya dzacho here nhai Pundo? Fair yoyo kozi dzimwe mhepo dzatikusangana nadzo kumagraft uko hadzisi kunzwisisika. Pafair chaipo. Ko vari seiko muchembero wavaita vasi kufila mbo? Aiwa haasefa koma ndakabaya nawo kuchibhezhi wakananganiswa medication. Ko vainzwei? Alright. Saka zvamaudzwa naPundo zvekumainda business renyu zvapinda neuku zvikabuda neuku handi? Nhai Bobby, pamwe pacho hamusi munozondinyanyira here. Nyaya yeurwere ndo yamukabva maita kudaro here amana. Nyaya dzedu hadzisi safe.
nemi munozarirwawo imimi. maplayer manya mapacha sehuru Mafana. Young man, wafamba bo. ana power. yo akoma pundo madii Bobby nasindapedza nawo kunzwa defender ranga rakandimaka rachinja jezi ka 3 radikitira kunzwa iri haiwawo zvipikowo ana power. Munhu ambokunyararirai mukaramba muri teki nai mozotanga kuti tokutsomai but imimi wacho hamuna kudzikama mukuzvionaka. ndodzungu irororo ndichakupa double leg rekavharani ndobva ndanodzima vha zvekuti refa atambokwanisi kundipa kana kadi. ndichatomboya kubhora ikoko ndizvionere ndega nekuti munonyepa vanaimi. Power maipiwa ari kurara nezvidhoma zvamudarapiri. ndakazviona ina kuna mukadzi anoita taihombe inenge yamakwinyosi akasangana Vinicius Junior so mukiitwa extra training nezvidhoma kaimi. pundo audzwe nyaya asikana zvakaoma shuwa. tinganyari muchipakurira zvidhoma usiku. life yenyu iri pariski mimi mudomatisa gundogan neplayer nespeed yambape haiti yaHaaland dribbling yaMessi ari mixed nambape neattacking aggression yazhano boys munanofenda ko anti ndati nyaya dzacho ndichadzifambira here inini. I don't think kuti kune muprofita anoda kubatsira munhu akutorara achinakirwa zvake. Fair moms muri kutoti inama from heaven zvayo. kupiwa winning bonus netraveling expense at the same time muri safe my b. mopenga imi mukuti pane munhu angade zvakadaro here. Mafana ndangonzwa kuti pano ndipo pane baba iri kupisa. Right place at the right time mukuru. Chiwapa tikuroveka nice cut. Aya mababa mani manyama mukuru vanotanga vanogera netape measure. imi ishasha maplayer mahombaya tried and trusted ndovaigera Balotelli kamoku yeye. Saka bo wangu ndiroveka smart chef. How much? Plain chef $5 mukuru. Kasi muneka function erapo. Ndiri kurorerwa nhasi vapfana vangu. So I should look presentable. Very safe pano mukuru, don't worry. Ndo chedu chibasa ichi. But face yenyu you look familiar mukuru. Ndokuzirai kupi? Tiri vanhu vangone mafesi anozikanwa isu. No man. Face yako ikana nindaiketa. Pana patingambofananidze Pogba na De Bruyne. Hakuna njuga dzakadaro, hadzimeche. Mukuru imimi ndimakaropa wasu imimi kane wifers yenyu. Ana boys. My way, mafenda. Nasi ndimuchaudza vamwe kuti boys dzangu ma1. Dakutovhura mabhutsi kwa Sergio Ramos kupinda pachipuyo na piki kubatwa nemweya wa John Terry chaichaiwo panofendwa panapo. Musandidaro wakomana. Nasi maroro emwana wangu dai mangondisiyawo kani. What goes around comes around. Chinomedza chinoma. Apa plan ndeyekuti takutoenda newe kumaroro ikoko tonorecover mari yedu. Good plan wakoma. Totoita 50-50 koza ungazoshayewo yako futi. Handingarambe hangu handei. Asi musaudze vanhu zvakaitika. Ini ndakufa nofamba hangu. Dzikamai henyu chef. Nhasi huri wese nakatsande nemvura tinemi. Iyo kudhara kati akanosiya Lewandowski mu16 area apane bhora. Is either titomurwa double leg kana toshandisa elbow. Saka ini nangu rega ndibaya pa10 boys. Ndinodya nhasi patoita kadhiri. Iri tsotsi iri sunge mbira dzakondwe. Usatya mapfana. Tomusunga netambo dzemagetsi. iye Bobby wacho mudhu yanga ari nhasi maionawo sei. chava chigondora chiya musanyanyozvidya mwoyo zvenyu. ini muzukuru wangu ndomuda nemwoyo wese. iwe ndiwe unomujaidza muzukuru wako anobva anyanya kureya kwacho. ko anti Bobby mwana wangu here nai sekuru vaBobby. imi manje munobva mateta kunge maona muzera wenyu chaiwo. wamwa mapiritsi ako here wakuita teki naBobby? handisati ndanwei kutokoshiwa chaiko. unoonaka zvandiri kutaura. chiitai munwe apa. regai ndibva ndatozviita izvezvi. ko ivo mai vaBobby vakatumira chinhu here mwedzi uno? akaisa 300 nezuro ndanga ndatokoshiwa. kwaaniko munenge moda henyu kuendesa kubhawa kamari kacho? ndiwe unopa Bobby pfungwa dzisiridzo. ndingabva ndamwa mari yese here? ndangomwa 50 chete.
iyo nhamo iri pano yese hamuionika sekuru, munenge modenyu kufadza vanhu kubhava. iyo nhamo yamunorumbidza iyi ikanyatsorova chaizvo hamutaure zvamukutaura izvi. Asi 50 iyoyo dzosira henyu sekuru waBobby. ndoiunza kani mbuya Bobby. dzatonetsa kanyaya dzemari. ndiye munhu wamanga muchita kasuwa iyeyi. Kutodzoka wachangamuka izvezvi uku. Sekuru wako kudya hako $50 yangu kubva wane madzisawira awo. Zvinoudzwa taipa naBobby here izvozvo naimbuya Bobby. mozonyanyawo kuzviita mutsvene kunge mese. apa muri chibaba chezhete. Hezvo. Iye Bobby wacho anatwawo shuwa. ndichakaregedzera mupama kakati zii papa. Kule wangu mondikwadza. dai muchimboziva kamudiro kandokuitai kule. musazodaro imimi. Ndozvandanga ndichivaudza sekuru wako manje. saka imbondibayira 1 chisupa kandibonwa zvangu ndakatandara panapa. Don't worry, apa ndakutoenda kubasa. ndodzoka kana ne 6 pack plus crate ragogazi remakuvha. Ezve muzukuru, munenge matigonera. apa watothreat kumukadzi wangu manje apa. wakutotenga kudarika inini kapo. hani makati mudzimai ndewedu here kule. plus isu chedu kungofudza imi mozokama yenyu. Bobby kungwarisa. Chiitai mudye muende kubasa zvemhofu. idyai henyu kana nechangu. ndimi matova munhu wacho pamba panapa. mambobika neiko nhasi muchemberi. kule makanzwa panoti hwawa mowamanzwa mwoyo wenyu kunyumbwira ka. Mune mupunga nemachangs. tikakupai rukudzo munenge makutoda kuti nanaira futi. ndopa makashatira naBobby. zvatichatoita nachangli nemachangs pano naye muchemberi. ziva kuti machangs haisi nyama hanti. Kutonzwa nungo chaidzo dzekucheka nyama. Plus ichando nezino rangu hazvionani. iwe mfana iwe usada kundishungurudzira mukadzi pano iwe. kana zvakadaro mukombo wacho ngaupfuura hawo ndonodya hangu kumberi. plus afamba apota andi munoziya handi. Kutaura kwemunhu aguta uku tokuona henyu madzoka mhofu. dai ndataura ndirini zvainzi ndinenge chingoda zvehondo naBobby chete. rega ndiende hangu inini vanhu vepamba panapa mune muchitonditsvagawo. Vakwambo, nyaya yenyu tainzwa. muchiona ava vandinavo ava ndo vamuchange muchiita navo manegotiations ese. pakanaka hapo baba. regai tichange programu yedu. ndizvozvo chaizvo. ngaite itange programu yacho. zvimwe zvese izvo ratodhirama. ndokutsigirai ipapo mukuru. Exactly. Ita quick nebhora sasteling apa. Tingoita kavara. ndizvozvo chaizvo. imi ndimungatotanga kuiparura henyu ngoma yacho. chekutanga makaninzwa nani $250 US. ipapo tapanzwa. asi hamukwanise kutideredzera here mutengo wacho. imking komusvetu ndeweyu. dai manyarara henyu hamusikona kuti muridzi wemari akanyarara. mudaendawo neyenyu here. You don't negotiate on behalf of the player. Kwa imi ndimi mutange muri muground here. Ndimi munotamba mustadium here. dai mavanzwisisawo vanun'una vangu. mari iri kushupa iyi. ndizvozvo chaizvo baba. totaura here mudhara. koyo mudhara handitatawo kufanira kusaza here. mwana uyu takarera tega. zvekutaura izvi dai mambozvimira izvi. Mourinho akazonyara rimwe gore muStamford Bridge. regai tibvise hedu programu ienderere mberi. dai tamira kukakavadzana hatina zuva rese tiri panapa. madhileya muri kuita achaita mubhadhara imwe mari aya. kasima yazorora nemari yeraundi. zvekuti munenge mabheja BTS musokabheti mutotita kwenyu anorora ka dai mambozvisiya izvi. Very sorry ana baba. We can now proceed. Saka pamukuti manyisa era. Lola yenyu. Hakuna bhora rinotambwa pasina refu. Right. Matekenya ndebvu yedu is $200 US. Ndizvozvo baba, ndakanda mundiro. Ana baba, ngatite zvinhu zvetichisekerera handi. Musaite semakabatirwa pfuti kapakuroora apa. Umabairo wemabara king. Tinge tichi-expose strategy. Handi yedu navo low. Ndizvozvo chaizvo. Programu iri kufamba chaizvo iyi. Kopangu panosvikawo nguva inhai. Tisu tine program mother. Koma mhanyeiko mukadaro. Easy tite graft redu. Wangu, nyango zvikanzi bhora rinonoka kutanga sei. Harimbofa rakapera mu-8. Katimu kaChristian kakatosimbowedzera 12 minutes kamu-extra rimwe gori. Imiwo amai chinyararai vaite basa ravo nai. Mafukidza dumbu edu $350 US. Zvimwe ndezvimwe muri kucheka rakapinza. Muri kurova panodzimba mwoyo chaipo. Aiwa, isi seda tisi papressure. Kana zvichinetsa mogona mbonotsvaga imwe yenyu mozodzoka. Right. Imi mamunyaya kaimimi sabva maitwa nge muri kutoshanda unokomisheni. Basa rakochi kugadzira strategy. Asi tikona Pep Guardiola kana Sir Alex Ferguson vakuchemera kurova free kick manje. Zvichabude manje. Pato bias. Budget yacho mukuiwanza kana Minister of Finance anosara pasa. Kasi change yacho muri kuda kubva matoenda kunovaka kana.
kana ana baba mutiregererawo regai ndimbobuda panze neumwe wangu uyu. but hamsi makunyanya here boys dzangu. neyamakatiita paya forget and smile wenyu hatisati tatanga. asi kana iriyo yamada yenyu tovachuna kuti muri kasquad kebogas tione kuti zvopera mushe. hapana nda kurorera matsotsika zvasiyana nekubva kubhaka uchinosiyana kwevatoni apa inenge itori murelegation zone zai. chinguvasiyai vapedze mai mwana tinganyadziswe muno. koimozvogerwa mazenge mazvifungawo nguva iko murume mukuru asingagoni kudzikama. utoto watoto madhirama uto mozonetsana mamubedroom. feyaka munotsurana pahalf time kumachanging room apa richiri mu35 so let's focus bora ngarutsvi. imi mingoketai kuti matsotsa agerani. imi zvagara mutemo weshiri tese toziva chingava chibetibeti kasisi kana zizi kumalast inokita shiri. tadzoka mutiregererawo nekuita setinotambisa nguva yenyu. riri munzeve itambarare ngaiguru zvayo. taisa mundiro yamataura ana baba. right mombe dzeumai panoda 5 nekuti mudzimai wenyu akatuka amai saka imi mundima kutori pamhaka yake nekuti achakanganisa imini. very sorry todawo kunzwisisa ipapo kwakazovatuka sei iye asingatauri kana kunzwa. akaita zvekunyora paafika mukadzi wenyu ari very strategic saanslot. pamuchatowedzera imwe 50 yekuti puma kunyepa. hatirambe hedu ana baba ngazvienderere mberi. rusambo 550 US. handirambe ishe wangu. ibaba padai mangopikisa ndaikirova demo rekwalouis figo pagame reportugal nefrance in 2002. exactly zvanhasi takumbogumira pano but remember kune lobola pati 2 ikuitirwa pababa papundo right.